26 minutes before 9 a.m. is our time right here on Capy Talk. We are live on our Facebook page, Capy Talk 100.4 FM, Harare's Heartbeats, on Tuesday, the 5th of November, 2024. And of course, we're talking a lot to do with religion all the time. Right here on Capy Talk with Zigo in the studio. Zigo, say, how are you feeling now? Yeah, I think I'm now where I had a very strong flu by the power, by the blood of Jesus. Yeah. By his stripes we are healed. Yeah, great. It's good that you are fit. Yeah. And we appreciate. Thank you so much for that. All right, so Zigo, there's so many issues that have been coming through during the course of the week and the last week that we never got a discussion here. ZAOGA pastor, vanunzi Evangelist area Chiwenga. Yes. I understand he was fired from church for being charismatic. What's your take on that? Yeah, my take is two-sided. I really have a mixed opinion on that. There's a letter here which was dated on 2024 31 October with a letterhead from ZAOGA Forward in Faith, and it was addressed by Apostle M. Muyambo, who is actually the Secretary General. And he was just informing everyone concerned that Mr. Eria Chiwenga is no longer in any capacity an official or a member of ZAOGA Forward in Faith. So once upon a confusion, he is not representing ZAOGA. So this man is a... Okay, before I explain, according to that letter, zviri kureva izvo kuti vachibvongwa vachatomboda kuonekwa kuZAOGA. Chero vangoriwo mutende aenda unogarawo hake atoda kunzwa shoko. Chero vakatemwa nemusoro, vakada kuuya kuzonamatirwa. Hatidi kuvaona kuZAOGA. Ndiri kutaura semunhu wekuZAOGA. Okay, you wanted to explain, yeah. So this man is a charismatic evangelist. The likes of an Evangelist Sangweme, those who go around vachipreacher, vachihold a crusade, vachidi and it. But in one way or another, he is no longer portraying uteshe weZAOGA. So the leadership feels like Munu Oyo acting the best interest of our church. So therefore we have to dismiss him. Anova a release one. Acha mirror ZAOGA is no longer part of ZAOGA in that way. But your leadership is ZAOGA. No fanatari so kuti why zvakadai zvichizoitika? Why tane ma evangelist ekuti in one way vakuti sange vato more charismatic than the church itself? Are they being given room kuti varatidze zvavari kugona? Uvhangeri hwauri kuti havari kupiwa here enough flow yekuti these young preachers tinyatsovaona kuti vari kugona, or they are going to take advantage of social media and charismatic movement iripo, and in the end vanopedzisira vatongo maevangelist anenge atone mbiri kudarika church. Saka that is what I feel kuti this man was now becoming a threat, like because ari kuratidza kuti I can do it ndiri ndega, ndokwanisa kutopreachira vanhu, ndokwanisa kudii, handimaona vamwewo vane zvipo varimo imomo. Kana vanga vachifila kuti havasi kupiwa the big stage, kana vanga vachifila kuti havasi kupiwa mukana, vanotanga kuitawo go the same. Asi hazvizirizvo here zvatiri kutoda kuti tiwande vanoparidza shoko. Mushrooming of churches. You might not go and do church yako yaunototanga, but just going out there and spreading the word, is it not the reason why we have got all these churches? Anzi na Jesu, the harvest is plenty, but the laborers are few. Pray that the Lord of the harvest send more laborers. Yes. Saka tutoda ma church kana ari ma church awande, anditi kana vaparidzi vade sei vawande, but not in the way yekudzingana. Let's release you autonomous ne blessing. And mona kodoti so we feel threatened, kana we feel like you chatora savamwe tobata kudzinga. And mukona zvandara. So kuside reZAOGA, they have to address now kuti tofana kupa these young preachers, these young pastors, these young evangelists, we should give them the floor. Ngativape the stage, ngativape room to
demonstrate magifts avainawo kwete kuti all round isusu madhara tisitenge tichingopreacha pamisangano muhombe tisitenge tichingotaura vapana vanopedzisira vatanga machechi avo kuti munduoneka. Of course vanhu vanoda kuonekwawo, but that is crucial. And at the same time imimowo vapana kana uri muzayoja ita zvekuzayoja hanzi kana uri pamaromans anditi do what the Romans do. Iwo hauti uri kuzayoja iwewe wobva waunza prophetic movement uchiziva kuti muzayoja mitwe prophetic movement unonzingwa handimaona wobva waunza inonzi chi Christ Embers tongues madoctrine emamachechi you should abide chi by kwauri kana usingade buda utange chi hanzi. In what way is he not representing the church? Is he going against mitemo ya Mwari? Is the area not a branch extending and producing more fruit? He's representing the church in the broader term yekuti the body of Christ, but not Zayoja denomination, the Zayoja church. Panenga achinoparidza paenda panga asiri kutaura here kuti Zayoja. Is it about mentioning the name Zayoja, or it's about doing zvatinokuudza kuti unofana kuita each ne each? Ndo patinoti manje pane rinonzi gwara remusangano. Nokuti kana uri kuRoma tinotoziva kuti even by your talk we can tell kuti uri muRoma. Kana uri mupostori wekuFM we can tell by your talk kuti uri mupostori wekuFM. Haugone kupedza sermon usina kuimba hymn, we can tell. Kana uri kuZayoja we can tell. Haugone kupedza sermon usina kusaita baba Guti. Haugone kupedza usina kutaura kuti Mwari wemuranda nemaapostoli vanenge vachiona maitiro avanoita chi muchechi mavo kuti uyo is becoming more liberal, uyo is anenge ari kuteerera mharidzo dzevamwe achiuya kuzodzipriricha muchechi medu, kana kuti uyo ari kutoshandisa chechi yedu to advance his own agenda. Handikuona ende zvine zvakuitika pandezvoti this man is very charismatic. Ari charismatic muchechi momo anenge akutoshandisa let's say church to advance his own name as evangelist area Chivongo. It's not munhu mudiki. Kana makambona mavideo I think it's Matthias Mary achiimba pa crusade kana Docas Moyo I think 2 weeks ago panga pakazara. That's the man whom we are talking about. But Zigo, what are the factors that are biblical, right? That a priest is disqualified to be a priest. Yes, that are biblical. Just from my head, kana munhu akuimba akupreach the doctrine that we were not taught by the apostles, the doctrine of the Bible. Anofana ku disqualify. Kana ku excommunicate. Vanenge unza apinda into error, apinda into heresy. Okay. And then kana munhu ari overtaken by sin to an extent yekuti tatotadza kumudzosa isusu. Paul anobva ati I've given this man to Satan so that for the destruction of his flesh. Okay. All right, let's take a break. When we come back, we get to talk more of what's happening in the world of religion. Tired of unreliable internet connections slowing you down? Tel1 Broadband has you covered. With Pay Now Top Up, getting your Tel1 ADSL or fiber subscription is as easy as dialing *828#, *828#. Anytime, anywhere, you can pay for your broadband using EcoCash, One Money or Inbox. No more waiting in long queues, just reliable internet at your fingertips. Whenever you need it, whether you are streaming, working, or connecting with loved ones, Tel1 Broadband gives you fast, affordable, and uninterrupted internet. Simply dial *828# on your phone and stay connected with ease. For any queries or assistance, or dedicated support team is available on social media at Pay Now Top Up or WhatsApp platform 0719-900-809. For updates, promotional offers, experience the convenience of paying for your Tel1 broadband anytime, anyway by simply dialing *828#. Okay, 17 minutes before 9 is our time, and welcome back to Religious Moments as we discuss them with Zigo. Let's move on to something else, Zigo. There's an issue to do with Apostle Dr. Joel Daniels under fire for undermining Deliverance ministry. Apostle Joe Daniels. Yeah. This man of God is trending everywhere. There's also another charismatic evangelist. Yeah. But he's under fire. The evangelist Mparinga wakaenda private school. Okay. Salad. You see evangelist Mparinga. Tongo waita salad. Okay. That's Apostle Dr.
Joe Daniels. So uri kuti havazi musalad. Evangelist Mbaringa. Havas. Okay. Ghetto boys. Not ghetto. Deep rural. Okay. But Apostle Joe Daniels is under fire for undermining Deliverance ministry. Yeah. So he has been preaching, and then he made some remarks to the effect that there is no deliverance ministry. So there is no deliverance ministry. Do you know the first thing chakapinda msoro mango? Prophetic healing and deliverance ministry. Yeah, Prophet Magai. PhD. So when you say there's no deliverance ministry, do you mean to tell me Prophet Magai is not a ministry or it's a sham ministry or something like that? So what you are saying is, he was raising concern with vanoona vachizingwa madhimoni muchurch. They are the same people vanoramba vachingodzingwa madhimoni each and every time. Unoona munhu mumwe chete anenge achingodzokorodzwa, munhu mumwe chete achingodzingwa dhimoni, mumwe chete achingodzingwa dhimoni. So hakuna deliverance ministry in Bible. You should teach people the word. So you are saying inini pane teach on the word, vanhu vanenge vachitodeliverwa, vanhu vanenge vachitobuda madhimoni, vanhu kungoparidza kudai madhimoni uchazongoona kuti watosununguka. Anmona. So kamutauriro kacho kaita inge kari kushora vanodzinga madhimoni, kana kuna machechi anonzi fire, kana kuna machechi anonzi out. Uchiti inini muprichiro wandoita kungopricha chete ndikapricha Mwari anokusunungura uchatozoona wasina madhimoni. So there was a lot of backlash manje. Shinzi no. Jesu anga asingadaro. Jesu anga asingati achiparidza vanhu ongori kana vasununguka. Vanhu vaitobuda madhimoni Jesu achiparidza. Jesu aitoudza Bible rinoti hanzi demons were being cast out. And the word cast is a violent word. Kutobuditsa demoni zvehasha. You are casting out devils. So how could Dr. Joe Daniels say hakuna deliverance ministry when we see it in practice? How could he say kuti ndinongoparidza madhimoni anenge achingobuda when Jesus, the author and finisher of our faith, he had to tell them to come out? Ana Paulo, Nana Peter the apostles, they had to tell demons to come out. Ana Prophet Walter Magaya, they are telling demons to come out. So what could be so different about your style of preaching that you don't have to tell people demons to come out? So the conclusion that I arrived at was, tane two type of preachers in the world or in Zimbabwe. Tine vatinoti the word brigade. The word brigade ndo vanobeliever in the word only. Vanenge vachingopreacha word vachiti the word is enough, ndikatokuparidzira unotopora, ndikakuparidzira animona. So ndokune vese vaya vanenge vachingoti ini ndikapreacha shoko. Ndokunana Apostle Joe Daniels, ndokunana Apostle Chiwenga, ndokunana Evangelist Marufu, those who are masters of the word. Then tozoita the demonstration of power brigade. Ndovekuti vava kuti vanogona kuparidza kunogona kuita kushoma, but padeliverance ndo pakanyanya. Ndo panopinda ana Prophet Tifred, ana Miracle Paul, ana Prophet Magaya. Ukwana ya Prophet Magaya aitomborana kana word pakati inonzi prophetic healing and deliverance ministry. Word kana preaching kana andimaona ingori deliverance. Kuna na Prophet Makandiwa kune both. Kokumasowe vana madzibaba vanopinda papi? Ana madzibaba vanoita cut across. Bozi vana madzibaba vanotanga maripiwa shoko, even though shoko racho vanenge vachida kusoma muBhayibheri. Mapedza mamarerwa prophets, mapedza rerwa prophets mamapiwa deliverance urotsanangudzo. Andimaona vanoita zvese. So pakati pe-word brigade ne-team redemonstration, chikuita ndechekuti word brigade rakuita downplay team redemonstration of power. So iwe kana usina power, instead of saying inini chipo changu ndechekuparidza, chipo changu ndechekushumira shoko raMwari, then kana uine zvakakubata matenda wakatakura, enda kuna vamagaya. Kana une madhimoni ari kukunetsa, kana paine huroyi uri kukunetsa, enda kuna Prophet Makandiwa. Anmona kana uchida mindset changing, loko wakuenda kunana Apostle Joe Daniels. Anmona kana uchida kunanda se kumboitwa fired up, geared up, ukaenda na Apostle Joe Daniels, vanosvika, they will motivate you because they are anointed. Kondakaenda ku RCZ kana ku Anglican ku Roma. Yeah, unongoda feel at home. Ndosangana nechi. You feel at home. Is it deliverance? No. Preaching? You just feel at home.
Okay. Because kunenge kuina na mama wako nana gogo wako nana chi. Saka uri kuti hakuna preaching, hakuna deliverance here. Inenge iriko iri tinoti ceremonial. Muna inonzi ceremonial preaching. Yafana ni preaching kana yechi yeku Roman Catholic atreta pa Lent. Ndongoverenga tedzidzo che lase chechi. And then tongoita kanenga sermon ngokaitawo kari ceremonial. That's why tichinyanyoisa na mama vedu nanani koko, because we want they are homes. They are not old people's homes, but they are homes. Okay. You get what I mean? All right, so let's rewind a bit according to go back to the message that's on WhatsApp. It says, blessed morning, guys. Thank you. Anzi komurume wezayoja anoparidza zvinyadzi ndo doctrine yavo here. Okay. That is Apostle Kapandura. Because kana uyu anga achingoparidza hake zvakanaka asi obva anzi iwewe takumbokuisa pasi peshamu, uyu anotaura zvinyadzi asi anoramba aripo. Where are we standing right now? Apostle Kapandura is an elder in our church. Nini ndokwandopinda outside, but I don't speak on behalf of them because I'm not an official there. This is what I think. Bible, tichitadzisa Bible zvarinotaura. Not let your speech be seasoned with grace. Mashoko ako. Pane mashoko atisingagone kutaura. Nenyaya yokuti speech yedu inenge ichileka dignity. Andomugona zvandotara. Sikanditanga kutaura anonzi obscenities. Uttering obscenities which I cannot speak in front of my mother, in front of my father, because I hold them with dignity or reverence. Why should I speak them in church? In the most holy place. Saka uri kuti chii neava vanoparidza kufumuka. Kungoti kana zvinhu zvaitwa nevakuru tinozongoti saka tosiya here for instance shoko richirasika because raitwa naelder nokuti vari kufumuka hatikwanise kuvadzora. Is that how it's supposed to be? Aikwanisa kuti vaisa mugwara on that munhu mumwe chete, because that man is an apostle, and an apostle munhu muhombe muchechi wekutoti in the future maybe ndo leaders ezayoja. Baba kuti ndo maybe wakwanisa ngovaudza kuti I think munenge muri kuzoti nyanyei, but I don't think kuti wakaudzwa. That's why vachiri kuita sei vachiri kudaro. Andimugona saka toti vakaregererwa here. Toti kudaro ezini kuti hapana akada kusumuka kuvati aiwa izvi maakunyanya izvi. Someone needs to speak truth to power. Andimugona someone needs to speak truth to power. Someone needs to sit him down and tell him no, the word of God and it is sharper than any double-edged sword, piercing to the dividing of the soul in asunder. And the word of God riri pachezvaro rinokwanisa kuti munhu asiye zvakaipa, rinokwanisa kuti vanhu vasai mhanye kuita kumbomba vanhu vatendeke vadii handiti, without having to tell them mashoko acho chaiwo. Because mubhaibheri macho mashoko acho haataurwi. Why should we speak them isusu? Muzvikoro zvedu mashoko haataurwi. Pamberi patezvara mashoko haataurwi. Tomboti isusu vanhu vafamba havo kuumba handiti, kumbonoparidzirana shoko raMwari mudzimba. Tamboenda pamba paapostoro ivava sechechi ngotiwo ndo patiri kuenda. Nhasi ari kuparidza ndiani? Mwana wavo Zigo. Handiti iwo vosumuka iwo saZigo semwana wavo woparidza semaparidziro avanoita uchitaura zvinyadzi sekutaura kwavanoita. Do you think he will accept that? He will not accept that kana ari munhu anorespecta dignity nechiremerera chake. Saka kana achida kuti vamwe vanhu achikwanisa kuzvitaurira kune vamwe asi asingadi kuzvitaurirwa, how does it work? Ndakaenda kwaMambo Bosho pane murume aitaura mudare achitaura mashoko iyaya. He continued re-echoing them kuti unombofunga kuti pamwe angotaura for the sake kuti ataurike mudarika obva ramba achadzokorodza. He said there's a reason why zvinhu tichizvivhara. There is a reason why iwe wakapfeka hembe. And because these are not usual things. Bible rinotaura kuti ningi dzimwe nhengo dzemuviri dzakafukidzwa. There's a reason why we do that. Saka there's a reason why we should also not speak about those type of things. Saka speech yavo mwana wavo akatotaura kudaro handiti zvakutoda kuti mumba umu ndo language yemo.
Okay. And the language we have to be worried. Family So many issues to talk about, and just about 6 minutes before 9 o'clock it is our time. Apostle T.F. Chiwenga rejected a debate with Evangelist Marufu and Bishop Maponga. What was the reason why he rejected the debate? Ans Evangelist Marufu kwandiri kahanda meaning the repeatable. So I can't be debating with Evangelist Marufu. Evangelist Marufu is a nobody in SDA. I need to debate. I'm a leader of Jesus Revelation Ministries. So I have to debate with the leaders of SDA in Zimbabwe. No reason. I can't debate the repeatable. And towards Bishop Maponga? And Bishop Maponga has no local stand as far as the Bible is concerned. Today, he's an African traditional healer. Tomorrow, he's a former bishop. The other day, he's a Pan-Africanist. So I cannot debate with him because I have not a Bible. But my conclusion, we are saying, Evangelist Marufu, he has garnered enough attention in Zimbabwe. He can debate with any major man of God in Zimbabwe. So for Apostle Chiwenga dismiss him as a nobody, I think the reason it does not hold ground. Who wanted a debate with who? Okay, let me put it this way. Apostle Chiwenga pawakatanga upisa vaka invite munhu wese anenge achiti vari wrong to a debate. And prime to that list was Prophet Makandiwa. And then he also invited. Has he extended an invitation to Prophet Makandiwa multiple times? And what did Prophet Makandiwa did? Blue tick. I'm not sure I can read blue tick. I don't think they got to more receive. It's one tick. Yeah. Okay. Okay. And then he extended it also to Bishop Maponga. And do you know what? Someone offered me $1,000 to be a moderator to facilitate Bishop, and not only to buy data. You get what I mean? Bishop Maponga and Apostle Chiwenga. Bishop Maponga agreed. Apostle Chiwenga refused. Okay. So what I think is, you cannot come and say you are open for debates, and then people come for debates and you say, "No, I cannot debate with this one." It means you are not being genuine in your offer. And why is he so obsessed to have a debate with Prophet Makandiwa? Chimbotanga kwa debate newa varuta say varukuda. And they are complaining when Prophet Makandiwa is ignoring me. But anditi vataura iri chokwadi Apostle Chiwenga kuti andisi kuda inini I'm a leader of a church. And ndodawo kuita ma debates nema leaders ema church. Kwete kuti ndiite nevana vari pasi pangwa. Ko Prophet Makandiwa vakati inini I'm a pit bull. I feel the basilica. I cannot debate name in a studio. And I think that will be picked up from a response that is coming from a listener who says that Bible debate produces winners of arguments and hardly any souls. Vanhu havasiye chivi nekuti paitwa debate. Aiwa. No, isu tarimati debate ndire kuti vanhu vasiye chivi. Ayo, turikotaura as a response yaweone from a listener. All right, let me respond to the listener. The reasons for this debate, according to my man of God, if you assume or think that I'm lost, let's have a debate and show each other. Pandakarasika. Ndikaona indakarasika. I'm going to come to your church. But vanombodedzana here vachionana all right behind the scenes vachiitawo matalks asiri on social media or vanodedzana ndo vari like-minded. Vasiri like-minded havadedzani. But manje now, kuna Prophet Makandiwa, he extended manje an offer to everyone also. Not kunaudze Bible. Hanzi newese anofunga dandapawa. Wese anofamba achiti ndiri madhimoni. Wese anofamba achiti nini ndiri muroi. Wese anofamba achiti nini ndoshandisa juju. Ngauye andidzinge madhimoni acho. Okay.
Tired of lights going out? No more rushing to the shops to buy ZESA tokens. With Pay Now Top Up, getting your ZESA tokens is as easy as dialing *828#, *828#. Anytime, anywhere, you can buy your tokens using EcoCash, One Money or Inbucks. No more stress, no more last-minute dashes, just convenient, reliable power at your fingertips. Dial *828# on your phone and power up your home instantly. Whether you're in Harare, Bulawayo, or anywhere in Zimbabwe, Pay Now Top Up offers you utmost convenience and accessibility. Experience the ease of paying with *828# and never worry about your electricity running out again. A dedicated support team is available for your queries on social media at PayNow Top Up or across all social media platforms or on WhatsApp on 0719 900 809. Now 0719 900 809. Would have wanted to continue discussing all this, but our time is up now for today. Zigo, do you think this debate would ever come up? Yeah, by the grace of God, because I need the money. I've been promised 1,000 for that. Okay. Thank you so much, Zigo. We have to cross over for the news at 9 o'clock. We're done for today. Thank you so much.